Hapana kana mwedzi Nyati wataura kuti unoone 25,000 ma-US. Matomuhekere WhatsApp yake, Facebook futi makatora. MaZimbabwe, inzwai Nyati uchikomplena. Maakufamba muchikumbire mari muzita raNyati. Inzwai Nyati wacho uchikomplena. Mamukasi muri Zimbabwe isusu tamuka zvakanaka. Chikungoitika madzinodiwa ndechekuti isusu WhatsApp yedu yahekwa. Saka kune munhu achauya achitaura nyaya yekuti ndokumbirona mari ndini Nyati, please munye report and block, because WhatsApp yedu yafuma yakahekwa. Tangofuma uchireceive notification yange kanzi your number is totally logged off, is not registered chichi on WhatsApp. Saka zvaitika ndezvekuti WhatsApp ndabva ndazotazama kupinda, ndobva ndazotadza kupinda. Saka zvikunzi pane munhu ari kukumbira vanhu mari, kusanganisa namukoma Shelton wari kuti ndanga tiri kukumbirwa machinzi ndiri mundege ndashotorwa nemari ndokumbira munhu onipawo mari. Saka kune vese vanoziva kuti vakashiyana contact neni, ndokumbirawo kuti kana pane munhu auya achikumbira, kana namba dzangu dzauya achikumbira mari, musabvume, zvitorona nemutombo block pari zvino, because namba dzangu dziri hacked. Ndomamira zvakaita. Saka takutongofunidza kuti ndo munhu akatorwa neFacebook, hatisi kuziva kuti zvakamira sei. Ndomamira zvakaita. Ndinotenda chikuru. Marise guys, semtauriro waita Nyati ndomirwa zvakaita. Hatina chatinacho pari zvino. Facebook yaenda, uyu WhatsApp yaenda yahekwa. Hapasina kana chinhu. Saka vari kuuya chiti mari awa, hatisiso. Isu titori pamba pedu panapa menu zvikunzi mundege kuti ndekupi. Kuti toti nauye kushare manager, but kudi kwa manager hake apo. Kuti pane munhu waiva manager wakasara neinformation wabairi. Zvinhu zvacho. Nokuti vanhu vakachangamuka mazuva anaya zvonetsa. Tichiri ipapo hedu regai mumbodzidziswa henyu vanhu vemujolo, mumbodzidziswa nemukomana uyu. Uyu mukomana uyu chipinda iwe, taura tinzwa. Dai zvida taida tichiripo isusu. Sorry basiriri. Taida tichiripo isusu. Taida tichiripo ere. Taida takafa kare. Muntu zvibato kure zvakanaka. Ganda riserere. Ukaita zvekutamba unofa. Siya nyika ine. Kumboremwa nge. Muntu ngaakure uite muntu. Ati ndokura woti woda undidini, ndakuroora. Woti ndahamba kababa angu na mai angu. Ndio zvinoitwa tatiri kukwatiziya isusu. Kuita kuhunguka.